Show Television. Musha ma latest musho zviri kupisa nyaya nayo nyaya inopisa saka kana usati wasubscribe if it is your first time to be here don't forget to subscribe even if it is second time but usati wasubscribe please support us by subscribing to Show Television. Musha ma latest musho zviri kupisa nyaya nayo inyaya ya Freeman. Freeman akaposta picture yake akatozvichenerawo zvake but papicture iroro manje pane audio yakazobuda audio iyi yakataurwa nevamwe amai vachitaura kuti inini Freeman ndomunzwira shuga ende ndoda kutombomupa bonde kana kune mamanagers anokwanisa kuita se kumubata kana kune vanokwanisa kumubata vane namba dzake muudzei kuti mbonditsvaga rimboita se ndimbokupa bonde because ndinokuchiva zvakanyanyisa stereo panapa ndinoona mapictures ako aipapawo doctor wangu akachena but ukazonawarwa audio asi kuzoti unmarried here kana kuti because mazano kuitika zvakasiyana siyana saka audio yacho ndinayo ndisingada kupedza nguva proof ndinayo yezvandiri kutaura zvakaitika izvozvo guys ndine chichemo vari padhuze naye vaneziva mamanager ake kana mamafriends ake ari close indoda kungomupawo zvangu bonde basi bonde pamwe anogona kusandikisa obviously but bonde basi ingoita kuti ndingomudya ndinomuchiva munhu guys I lost him too bad ndisvitsei padhuze guys